Yes. Okay. Julius ukutaurisa. Ukutaurisa. All right. Hey. Hey, hii video tutaenda 7 days. 7 days. Boom. Anasaka heavy. Daro mshenu we. Amnemkenda bashinapi. Andina. Sani viringize wewe. Aisimude sakamanzi vari kuchemeni ividhiyo inobuda iyi kete anowanana muzabudzi mira siya siya zvakadaro ona ari kuchipopota ndikutora munhu wese Mama one. Yatanga nyoni. Bazooka the repeated big up Ghetto Crown King big up Silverstone Sound producer wangu Mobstar Goma diri super striker Armafiri mundo shuta kuita kumakaifa Waisaisa asindisha raisa Bano paisa na wananem Aba manyana nova majendo bakadira munaba barikutichi aba dirichi mushini chitise wenchini barikutichi aba manyana nova majendo bakadira munaba barikutichi aba dirichi mushini chitise wenchini barikutichi aba manyana nova majendo bakadira munaba barikutichi aba Bazooka the repeated Fine style. Bwana
One bag chat. Bazooka the repeater, big up DJ Mobster. Producer wangu Mobster. Ono nditende negerombe, aiwa andirambe, ndatovuya kuzotora mukombe. Rega inini ndivapombe, zinoda kusunga tisimbe. Pele tabu, inini ndini, madba bazooka. Nika yawo masinu sashanduka. Isi, saktoda kutendeuka. Ininda kutendeuka. Ishetezi ndiningona mwenye bazooka. Ndino, chemera wakuyambuka. Ndibatira, inini naneteka. Sinisangdoda kutisigo yedek. Yewake, ishetezi ndiningona mwenye bazooka. Ndino, chemera wakuyambuka. Ndibatira, inini naneteka. Sinisangdoda kutisigo yedeka. Inganirimo sama kushingira kutsungira. Ndichiti ndijaburira. Andisko fungisira. Goma se moto, inenderiko kuchitira. Goma sangu putika se bomba chimbambaira. Ndino toda, kukara ku Amerika. Ndichikara kalefta nino laika. Rega inini ndiva bomba. Zinoda kusunga tisimbe. Ishetezi nini mwana mwenye bazooka. Pila baji bounty para. Pila baji bounty. Bounty chila. Pila bounty. Kamu. Akajamuka. Bandibona lijibana. Abasemisa talenda bana. Adela riri. Sitaura sisi. Hamina makuti taurira sisi. And no, there would dance with the 5 person. What is it? So we would have the 5 done. I 35. So we would have 35. Was it 30? Eh, Nagasi at Nikuel, why Mangungu James? But you want to I am sure we do. And I got get some. What's the one that don't see that's the one that is my blood. Unozonatarienda mashini wosiri chipo chako chaona chakazvaona ona isi chomwa zvinonaka good food zvokuti kana kuchenoenda kana kuvhita wovhita konodina ndovhita bakasiketoaarofi Asati. Auna nambe kuti energy umba wapamisa energy bila Kaka kwa 3 yokwesira man. Bagaloop, Tudi Chakaloop, Bazooka the repeater, Saganagati Mobster, Bayariti Patani, Nikotuba Kutango Farga Putu Patani, Mutachiraini, Yoda Quembrama Panchilaini, Ewa Chapin, Champion, Kanaguti Alkalaini, Strucker, Muscle, Sakusha Kutapura, Sina Kanakut, Maka Kanakutim Dora Perskasa, Tantal Tonsina. At the fireplace, dance a run. At the fireplace, dance a run. Fikova with a good in the Gulimba, Kurikuma, Skurita Sekutamba. At the fireplace, dance a run. At the fireplace, dance a run. Make it champion in the action. I miss a champion man in the action. At the fireplace, dance a run. At the fireplace, dance a run. Producer Wangu Mobster. kumapasa pasurushaika semba ausida utalox and should I look sachiro asida weta se ndorwa makati ene msoro kubatini naye matisi madino gerwa dino disi
Ana bibu. Rasta uli. Hapo matrisi ndio hapa. Matrisi ka yedu kama bibu aya. Akana mwe ndebi kateketezeka. Trisi yo yakangofanana nedzinogirwa ana John Cena. Vatuona ni mani chipoka chinacho plus yo chiri bhuma iyo unozati iyo utori correct sati mwana kuti ingata zviite wega straight It's okay. ene plus vanhu vatokunzi une phone uvape phone number dzako Andirove mpeta. Mpeta ndisi kurova. Kurova ichimuta kwadi mazuva. Mimi tori super sense. Zvino kana fodya no. Unoda kubaira kakuti. Ndisikati. vanotengerwa nani iye bambe riwalano kuno umwe tebibi yekweli Mwa plate. audi umwe nonalo original No. kutorera